Vadiva vatereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Muriani pa muri. Ahora es eso. Ahora essa conação do Daura, dar rezero dos, vamos dar. Ana não vai se conflitar mais. Ya ndawo muno mambo panine ndina wana wanga ndine mwana wakashekera kuMozambique ashekera kuMozambique Manazi Manaruzi saka ashekera kuMozambique ndichibva ndatumira komana akaenda kodini kuenda komutora tauri muZimbabwe obva azoenda asi paakaenda wewe wakafara 25 February 2025. Zvadaro asvika paakada kuti vamwana uya tadii tiuye naye muZimbabwe saka wakati zvitupa zviviri chekuMozambique nechekuita saka chiri chekuZimbabwe ndinozoshanda vangani nechekuMozambique akubonga zvazviti kuti ambuke bhaunda kuda madam ndokotsira kuti saka paakatora mwana pane anga aine mwana wake anga akabereka mwana wanda saka mwana unoyu paadzoka naye kusvika pabhodha ndo paakazochererwa mwana wakabuda zviti bakusiro sekuti ndo akati akandiraya kutaura inini ndo akandiraya homwe angaina mwanazi musikana ndiyo makazogona kuya naye. ehe Mozambique waishanda wakarope vaingaishanda vaingoshanda asi ndinozinyatsa zvadaro mwana uya akunoza handiti washairira tasiya ariko vatokoswa taakuchigadzira nyaradzo ndopabvaenda kobudirwa futi mwana uya mwana uya mufuya uya kuti inini baba ine ndimakandiuraya waibuda ari panani ari pane mwana wake waenda newe kuti Mozambique kuyako mwana wacho rozani unozvimirisa Melena ndiyo wachibuda na mai yake. Uripi? uri pana Later on makaenda kuzotora mwana wake musikana akarambidzwa mukundo iyo arambidzwa kuya maka afaka bhodhi yake makarambidzwa kuti iuye kuno Zimbabwe for whatever reason vamwazotora mwana wake musikana then makuya naye makusvika pabhodha ndo paakazobudirwa. Sangamini ndidana tsanangura kwari kuita kunhu ndozvakaitika takati pabhodha ndo panga pane stendi yake pamanika
pamutatu Manika. Saka ndo petakamwiki ndo pakabuda mwana echingotsanangura mashoko ake akataura kuti baba ndo akandiuraya. Baba aitaura ngapi? Ndio baba. Ukaitizie mzimu unatonga ile mwana. Ni mwana ukaishi mwenye yanga ali babako. Ndikanga papa tsano ngitipa. Adari mwana wako nogo. Ugara na sisi na tungati njemu ndi naine nyacho. Ichigara paakarohwa. Wabva abudirwa futi ibuku. Kuchiya gwerinogara ini. Asi ndisaigara namama. Naito angokurira ari kuti ari kunga Samuel Zimbabwe. Wabva abudirwa kusvika kunga pangazi yazi. Abuda kudai zvingasi baba ndimakandira. Chii chakaitika zii munozviziva. Mune zvinhu zvinoinacho indizvidhuka amoyo unoita pane zvinhu zvinotinacho mutaurisei ingati zvinhu zvindinoziva zvaizvo ngezvenyu ngazii munozviziva. Saka zvadaro ichobva tatsvaga ramboprofita kuita kutsvaga chii chiri kudaro. Maprofita eringazi no inini nairi kungekuti pane mutombo kwaitaita seubereki ndebereki pane nzira yakangozvika yekuti zvinhu zvingaenda asi pane zviripo zvimweni maprofita wo zvobva tagadzirisana wobva aenda obva azodzoka futi maprofita pane zviripo panani inini pepamba asi pane zvinibata inini pani pamba pangu makabatwa inini kuvaprofita hazvina kunasa kuita kubatwa mamirire zvakadai zvadaro kuti vaiti zvakanaka. Saka kubata maprofita zimwe pane machira ngoti nainini ainzana mwana ainzana musikana wangu Shaika nekusheka nezvidhuti mwana ndiyo Melena Melena wa mwana wa Beauty. wadhuti ndio kubuda na mari yake. Baba kana kuti murume wa Beauty uri akangomitisana ivo kwaendo ngari wakasiyana obva ati mauya pabhodha maika mai acho mwana wacho musikana ndikena akabva abudirwa achiti ndiri mwakauraya mai ake zvaibveiizvo umwe amuna kuuraya. So how can there be smoke when there is no fire? Saka musai maona ndauya kuno kuzama kuti nekutibatsirawo Imi mukono kuda kubatsirwa sei? kubatsira kwetakati chidaishiwa Ndepekuti patsvakwe munhu unofemba kudzwe kuti mwana uyo haasi kupenga here. kuti asi kupenga here Ko vakabuda kuzi ndiri mwana uraya angabona kuti ndindakauraya nowamabvuma ambubvume kuti unoramba kuti ndoramba saka ndee ndichiti ngati iyanga
pamberi Wakanofa kudhara chitaura nyaya yako usasoite zvehonoba uri pamberi pamambo makono kubatsira saka auya hama dzako dzese dzauya kuti utaure pamberi pamambo hatotofara maningi waakuzvibudisa chitaura hako uri pamberi pamambo tazvizwa hama dzako dziripo idzi tazvizwa chitaura hako nyaya yako chitaura tsanangura imimi maine nacho uyai padhuza agarako taura hako nyaya yako wakagara usaitezvehashaba tsanangura hako nyaya yako saite zvehashaba nasautotsanangura nyaya yako zvakadai zvikadai zvakatonaka Beauty. Ona mudare nditanga wauyiwa newe kuno pane nyaya dziri kubuda pauri zviri kuitika zvisina kufamba zvakanaka une masiro ewakaita asina kutsanangurika ekuti vanhu vese havasi kuziva saka nyaya yako yauya muno mudare mamambo Saurombe ndiri pano taura tode kuti tokubatsira sei chikuru ndechekuti toda kuti mweya wako uzorore handizvo here chokwadi chekufa kwako chabuda pachena chitibatsirwa sedare tiziva kuti chii chiri kunetsa tibatsire upenyu Sebenza ndisuziwe oyo kunokuita se. Baba hazi amusuziva kuti chii chakaitika imumu mwakaikuramba wazvizva munasema iswa 3 times dai baba 3 times amuziva zvinhu sei yazosvika kuno sei yasvika kuno saka yasvika saka uchitsanangura Beauty wewe tibatsire titsanangurire chii chakaitika muri ndiani wakakuuraya wakaurayiwa zvadini ndiani chii chakaitika tione kugadzirisa nyaya yacho izvozvo isusu hatizivi zvakaitika kuuri dare rese riri muno hatizivi titaurirwo ini ndakauraya ndidheni matimba naini Shikwandi ndo akandiuraya ini zvazvaita seyakakuuraya sei akandiuraya uyu ndiyo akazondipedzisa eni Shikwandi ndiyo akandisira mhepo aya anoshandidzana ari amwe chete eni Shikwandi eni Chikwanda ndiyo akatanga kudii ndiyo akandisira mhepo uyu ndiyo akazondipedzisa iye nei asi pakushanda kwawo zvese airongera kahwanda Jeli Matimba ndiani ndio babaya eni wacho ndiani mai yacho ari baba hapo sei ndakatoyemesa haana kuda kuuya tomboti ngatiende dheni wacho ndiye mukadzi wake ndiye wakapedzisa dheni uyu zviri kuchitaurika dheni wakapedzisa sei akapedzisa ndiye akanizondipedzisa kundiuraya asi kuronga vangaronga kamwe chete nekuti uyu waimbohya kwamweni iye achizvekohya kwangu uroi wakaite zvemishonga wakakuisira une zvaakabata maoko ake uda zvekuromba ndiyo mishonga yakachizokupedzisa kukuurayayo asi eni Chikwanda ndiyo wakasumudza mhepo yacho ndiyo akasumudza asi pakusimudza wanga asirega anga ari esi saka ro nyaya yakatanga ari pamwepo akatanga ari pamwe chete saka igemu ravo rekutopedza kusinota anhu kai ndo gemu ravo iroro Bango Dennis. Saka mundo Dennis adini zveshiwa wabatwa nemhosva yekuti zveshiwa wakakuuraya unoti adini Dennis aiwa anga asati ndirapanayo ndakabva kumba tichitaurana anhu akaenda kuMozambique kufa kwangu inini akakona ndikati makasvitsa here shoko akandizoti asi akatorapa kodai ndisina kubuda aida kumboita sei ndakafa sembwenini kundorai sembweni ndakatoedza kuchengeta mwana wangu inini wakundorai inini aiwa asi ndakadaro Beauty tinorombo tiri kunzwa nyaya yako mafambire yakaita kwakashanda mishonga
chiri kunaka ndechekuti vanhu vacho vese vachiri vapenyu. Wanga uri kuda kuti tiite sei Beauty nenyaya yako? Uri kuda kuti tikubatsire sei? Tinoda isusu kuti mweya wako uzorore. Toda kuti tibatsira isusu sedare kuti tizwe kuti tokubatsira sei, chii chaurikuda kuti chiitwe. Ini zvinoda kuti zviizwe ngezvekuti Eri naDheni zvinhu zvavo zvese zvavanoshandisa ngazvibviswe pari zvese zviraswe. Chechitru dakusunungura kune wese asiri kushanda mudzimba asinogara zvakanaka uye nemwana wangu ndobatsira futi. Plus dauripirwa ungatoremara ndoripirwa nei? Taura pamberi yana chakutanga panoronyora taura chakutanga ndoda gware 600. Chechitru ndoda 1.5. ayo table point that's 1.5 yekundakatadza kugara zvakanaka ndichiwaisa mari yangu inini ndapedza ndoda 4.5 yekunina kwamagaidheni ndapedza kuna Dheni kuna Eni ndina mambe 12 zvinotsika ndapedza. Right. Onda goa 600. goa $600. 1.5 expense medications yakanga achi. 100 medical bills. 4.5 ndio medication. 4,100. Kuna ini nanti droda uzi. Eri ukazwenye Gisara kusara pawana mukadzi womunenge wani Imwaramu. Siyamani. sisi amai Beauty. Matare edu atakuita muno muZimbabwe taakutungamirirwa nehurumende ende zvatoshandisa nehurumende. Zvimwe zvinhu zvacho kazhinji zvinosanganisira mombe vanotarisira kuti munhu akaurayiwa zvisakanaka sezvawakaitwa iwoto. Kazhinji mitemo yedu inotarisira pamombe 87. Saka iwe wangati uyu ni anobvisa 12 haungadziki, hapana madzikisire aungaita here ekuti pamudzinga kuti dzokei, because kazhinji isusu sematare toiti chisi pange pachibviswa mombe 7 iti nomwe ndezvenomwe kana kuti 7. Iwe wangati uri kude 12 ndozeta toti toti pamajurisdiction edu nemitemo yedu yomambo titeti tizi kazhinji munhu akaurayiwa mombe dzinge dziri 7 kana kuendawo kudhuze ikoko kungoona kuti pamwedzi 12 dzangodini kuti wandisa hauna poungadzora here kuuya tione. Tichitarisa futi Dheni wacho 4.5 yemabills hatinayo chatingada kutaura because ndiwo unonge wakaburitsa mari yani yako, but 4.5 dziri mombe kazhinji isusu tichiripisa kuno kuti tinonyanya kushandisa zvipfuwo sezvawataura pana Enizvi ndozvetinonyanya kudini kushandisa iri ngozi yekuti vanhu vanenge vakakuitira zvisakarurama. Handizivi kuti pana Dheni iwowe dziri mombe uri kuda kutarisira mombe ngani? Vanhu vairi uri kuona chiri kuitika paBeauty, vanhu vairi asi vakaita chinhu chimwe, vari vangani? Vari vairi. Saka nyaya yavo vari vairi tinoitora seimwe chete. Saka iwewe uchiripirwa uchanga uchiripirwa uri munhu mumwe chete nevanhu vairi vari kuripa mhosva imwe chete.
ndopetatirungoda kuti titarisane toziva kuti zvinhu zvinogumbura izvozvo tiri kutaura tiri wapenyu asi iwe wakatodini wakatoshaika wakatadza kuchengeta mhuri yako nekuonawo zvimwe zvinhu zviri kuitika nhasi zvinhu zvinogumbura hapana unozvida asi toda kuti titarise takatarisa mutemo tiri mudare zvanaka ngekuti uri kutitaurira zvouri kuda isusu sedare tichikudiwo tichikuonesawo mashandiro etinodini etinoita hama dzako dzichidiwo dzichizwawo saka handizivi kuti todi vanhu vairi eni nadheni vakati uyo achiita ichi uyo achiita ichi zvibva zvakuuraya isusu kunoku tinongoitora senyaya imwe chete ichiripwa inongoripwa senyaya imwe chete apa manje zvakuita kuti dzanyaya mbiri mufuisi muripo wawakutaura wevanhu vairi isu semutemo ndosaka tichizenge tiripo kuti tionesane kuti vanhu vairi vakaita zvavakaita asi vachiita chinhu one chekukanganisa upenyu hwako saka tiri kutarisa maurayirwo ako evakaitwa iwewe uri kuda kuti uripwe tanzwa wataura nyaya yako yeguva unoda kupiwawo $600 iyo hatina chatinoda kutaura naizvozvo usati wafa iwe une mari dzimwe dzawaida kunga wakasiyira mwana wani wako dzawakaburisa uchitirai uda kuzvidii uzviraramidza zvikaramba hatingairambe iyoyo imari yakato inobhohwa kana nenini haningarwariswi mari yenei ndinoda kuzotengawo motika yozotanga kuoshanda urwere husingazobuti zveshuwa mari yangu iyoyo ndee ndichiti dai yadyiwayo nemwana wani wangu hatina chetinotaura nayo apa pa4.5 nemombe 12 ndo panandoda kuti tibatsirane kuti tiite nyaya imwe chete tochizotora zvawataura muripo wauri kuda tozozwa kuti toudimburanisa sei kuvaviri asi tiri mudare tiri kuitora iri nyaya imwe chete yakaitwa nevanhu vairi iwo toda kuti uripwe uriwe beauty nevanhu ava muripo wongati uye zishungu dziripo hatisi kuda zvekutsamwisisa tinoda kuti tibatsirane iwewe wogutsikana isusuwo sedare togutsikana hama dzako nevamwe toita aitingi zvamaita izvozvo zvataita nhasi zvakanaka ngokuti zvinhu zvetiri kuonera pai pamwe chete chitibatsirawo inoda kuchengeta mwana ange asinondisirisirwa ndochengeta mwana ndipo makakanganiswa ndei asinondisiriswa ndochengeta mwana ndakakumira chiko kwari ndachengeta mwana wangu ndegeni kondishakira kuchengeta kachecheni vakakanganisa ndosaka zvana ndopetiri kuti tibatsirawo nekutaura zvinhuwo zvinorerutsira ava vacho vanhu vari kutonetsekawo imo unoziva kuti pamwe pacho vanhu vanongopara mhosva vasina zvinhu zvakatotsarukana tinogona kuwirirana munomu kuti zvakati asi zvisiri ngatiwirirane zvinhu zvebeauty zviri practical zvinobuda zvinoita kuti ivo vakazotadza tinogona kupusha sedare kuti tione kuti chiri kunetsa ipopapo chii but zvikazonga zvawandisa mombe dzikaenda kuita 12 munhu 1 kuita 4.5 tichitarisa on average kuti mombe 1 imarei dzinobuda futi dzimwe 12 saka mombe dzaidzi dzakuzobuda dziri 24 isusu mutemo wedu watoshanda nawo wehurumende panenge paurayiwa munhu tinotarisirwa kuti mombe dzinge dziri 7 kana kuti pfumbamwe ndopetiri kuti
panonga patinyanyei inini samambo ndo pandinozopinda tichiti tionesane ndiine urombo zvakaitika kwauri bati tibatsirane unofanirwa kuti uripe asi uripwa hwacho ngati isewo ndambokupa muenzaniso wepetinoda kugumira handisi kuti gumira ipapo asi tinoda kuti unge uchiona kuti todi 24 mombe dzinotoripa vanhu vatatu asi apa tiri kutarisa uri umwe chete wakatadziswa kurarama wakatadziswa zvawaida kuita wakatadziswa kuchengeta mwana wako tinourombo nazvo izvozvo sedare ende tinokurudzira kuti unofanirwa kuti uripe kuti mweya wako uzorora chitibatsirawo tabvokupawo guideline yekuti tione kuti toita sei uripo ningarepo asi chinhu mwari chandinokukumbira ndechekuti zvinhu zvina baba vanga zvive pano ngekuti hongu ndingarepwa inini asi zvinoshatira vanonge vasara. Alright, izvo tanyora tinazvo tinoronga unfortunate case iyi ndatisina avangu vambototifonera sedu ndazviti vakatina nyaya yakadai nhau yacho yangoitika kuti andifonerwa makusini saka nyendangoati uyai kudare tionesani pamama nyaya yauri kutaura beauty yekuti tinoronga kuti zvinhu zvibviswe pari iyoyo hainetsi inyaya yekuti panoda kudaidzwa chimusoro atongoya zvinogona kurongwa izvozvo zvichibviswa kuti zviri pamba panogona kuendwa zvichinodini zvichinobviswa zvogadzirika zvakadaro asi tiri kuuya zvauri pakuripwa kwengozi yako iwe kushayika kwako kufa kwako kusina kutsarukana ndopetari tiri kutarisana ndichiti iyi yako yekurwara iyi taizwa iri yega imari yawakatomurisa usati wadii wafa ikakurwadza kuti mari iyi ndaiburisa ndobva ndadii futi saka ainoti munhu unoti mari iyoyo ndaida kuti idyiwe nemwana wangu iyo tinoona kuti inodzirwa naye yakadaro neyako iyi yeguwa tinoizwisisa yakadaro pakuripa apa pamombe 24 ndopetiri kuti tichitarisa futi pane 1.5 yemamedical bills kozoita sei pane almost 2000 imwe mari yatopo saka tauda uchisiti tichionawo kuti uripwawo unoti kudii tibatsirane sedare nekugarisana kwetangaita nezvinhu zvinogona kuti tawirirana muno mudare munhu anogona kuzvitsvaga achidii achizvana ndakapa nguva yakareba kuti vatsvage zvinhu arononditsvaga kusvika ini ndazosimudzamusoro ndega wanupandafuzekisira aiwa ndosherenitega watitozi wati waitete ndakuti 77 asi ndakushanda nemaweeks handichaguri kuti mwedzi yakati kana kuti chakatiwa aiwa ngekuti ndakapa nguva yakareba irevemanzanidze kutamba nadzo ndakabudisa musoro inini kuti hona itsvaga ichini ichi asi akatadza kutsvaga kusvika inini ndasimudza musoro ndiri ndega kuti munditsvage mundiwani kusvika nhasi ndosvika pandipana ndindakadisimudze ndega anekangaisina kuti ariwo kwatadza kuti kusimudza ndoshanda nemaweeks ndoda 3 weeks zvangu zvese ndadozo achari kunetsana pa asi 3 weeks zvangu zvaita zvese zvapera musafunga kuti hongu ndinoenda kozorora asi pakaita kubatwa unokangaisa mwana wangu unokangaisa futi kuna vanosara ndinobuda ndichitaura That 7:44. Zvakadini? asi ndikupai 3 weeks munotsvagire zvinhu zvangu Dennis. Toda kuita zvinhu pachipurani
Unoziva kuti tine zvinhu zvakawanda zvetinoita nini. Kuna vanhu vanotoita madhiri, amwe koba achidini, amwe achiita izvozvo, amwe kobve, amwe achiuraya vanhu. But zvimwe zvinotogona kuita 10 years kana zvitine zvosingadini zvingatongobata. Umwe munhu unoziva kuti unosvikira kufa kuti sara muchiti pane mbavha yaisviba muno mutofunga yakaenda Flowers. Iye ari munhu waigaramo watosvikira kufa musikatozivi kuti ndeye waidii. Nyaya yataurwa iyi nzee hadzina munin'ino. Maizwa here? Munoti udii nayo? Kutoshanda nezviripo. Kushanda nezviripo kuti akona kuti hatiti mastatement echibhanda tauraise saka ndatanga ndakutaurirai kuti toda vanhu vanoita zvinhu pachikuru tifambe. Unoita zvinhu nguva yakareba asi madhira anodhirika. Kuputika kwechakaita dzange notsangapirewoyo zviripo ndochitoti dai mwatidai tozai ukaita zvokuti kuti tosenza nezviripo maudo kusenza nezviripo zvini zvemusine zvezvabuda muno zviripo zvini kuti zviripo kuti hii statement kuda ndinyoro kuti zviripo ndinonyora kazvo zviri kuitika pana angadai baba achakutanga kare nyaya yenyu munhu urikuvhuma here? Ndakuvhuma kuti ndakauraya. Hongu muri kuvhuma here nyaya yenyu? Unotonga mwana? Haiwa hatidi mastatement zvaika zvaika ini handidi ndaneta handora pachitendera pazvibhero beauty zvaataura mazvizwa here? Ndazvizwa izvo. Munoti udii nazvo? Ini handizvizivi kuti ndakabatana neumwe mukadzi. Saka zviripo zvamamuri kuti tishande nazvo ndezvo? Ndaida kuti tibudise. Tidi? Tibudise uyu mukutsvagira Nyamusoro. Uyu kutsvagira Nyamusoro. Ini ndakataura zvinhu zvakabuda pamba. Uyu wachekesa zvinhu zvake zvaishandisa. Zvakasvika pankoza pakunura. Uyu akabudisa zvinhu akatandisi. Zvese angotaridza ndichizi asi nhasi wakafuta ndichizi asi ndakaura asi wakabvuma kautanga. Nhasi wakutukana nhota ndichizi. Ndizvo. Urikasa ndichizi. Urikasa ndichizi. Nhasi ndichizi asi wakabvuma kautanga. Gara pasi. Beauty gara pasi. Kwenda nozviziva taura zvaunoziva iwe. Achizwa Babs onai muka muri muri chidai sababa muri munhu muna ana adoko muno anodofunda ekunotora tiri panodai hapana usina kupara muraba asi chiro chikanga chashata mhosva inobvumwa yoripwa zvotopera zvokuda kunyepera. Unoziva kuti pane pakunoita zvimwe zviro muchiti muda kungwara-ngwara at end of the day tozoona mwakumhanya futi because tiri kudhila nespirit. Hapana chetiri kudaba isusu bambo dzenezi chetiri kuda apeno pamwe ndikade kumubvunza kuti amuunza kunongu ndiani? Ndiye Nyamufa. Ati Dennis enda kwa mambo Saurumbi ndiani? Ndiani? Maide? Tidini? Tichake Nyamusoro. Nhasi ungati hongu wakauraya inini asi muchipedza inini ndiri kuchinjwa chienda kumutaura kuti ndamupa 3 weeks dzekuti mutitsvagire zvinhu zvangu inini asi kukada chike futi umweni unobuda kumashure musina kupedza zvinhu zvangu unopinga motanga mapedza zvangu ngekuti sara uri kumashure. Uyu une munhu wakauraya nemaoko ake kudai uyo munhu wana akagara nhasi ungaramba asi endei kupi nekupi ndirikanhu wakauraya munhu ngemaoko ake nhasi wakabata zvinhu ngemaoko ake asi nhasi nokurambira kuti handizvisi hatichagara mabata Sara wadini wati Sara urumazu ndiye akauraya uri kumashure hongu ini ndiri pamberi nditakafura uyo futi Sara uri ndiye anozviziva wakauraya munhu ngemaoko ake
apedza womukane zvazvakaiti asi kuita zvakabata ngemako ake kudai nhasi unoramba kuti hazandizvizivi onazi ndiri kupenga manjini ndakabuda ndikati nditsvagei makatadza nditika ndikasvika kusvika ndabudisa musoro ndinindegei nini kuti munditsvage nhasi kauti handizvizivi anani inini sandiri kupenga musanimuti iyo pamodzenesa ati iyo yasara haisati yadinayo ndandogara taizwa iyo ichauya yega iyoyo asi iyo ndaraizwa kachida kupedza time sematenda nda tiende mberi nenyaya zviberi tisaramba tichitendera pedumwana matenda ndaacho ngekuti matibvazara chikwanisa ichi ndizvi ndingabvisa matenda indobvisa iwo hazvina basa badzi tione kuende mberi tiende mune chimwe chikamu kana ndabvunza mubvunzo kuti amunzai panapa ndiani amunza konya musoro wacho wakasiyana nawe aiyo kanhasira amunzai panapa ndiani tisikavatega muri kudei tibatsirika munori anoziya kuti zvidini kumagumo kwacho zvaona anoziya mozodini zozodini hamuzoda rubatsiro saka imwe mukaenda kwadhokta mosvika muchiti handisuda matebhuresi ndinodobaiwa jekiseniro handisuda kuiswezvo ndinoda mwauya kuhospital muri urwara tomurapa tisu takaenda mauniversity kofunda urapa saka taagare parapa tinorapa hamuyi muchiti ndibaya majekiseni 2 wobva wandipe gaba remapirisi ndomwese tinokupa 2-3 times a day musamwa doro musamwa mukaka kwauti nini ndodotomwezo titomutaura bambo mune ngozi yenyu mune chikwabwe mwakauraya munhu amihepi nyanyu mwabvuma unosa zvinonetsa kungobvuma nyaya pachena asi zvinobatsira kuti kuuya kwenyu muchaona kuchikubatsirai kuti dzimwe nyaya dzakutotanga kudii kufamba zvogadzirika totoenda mberi taita dzingamwa nharu tobatsirika nyaya dzavo dzichipera asi mutombo wezvese ukaona kana pakambani mwaiita madhii pauya maodhita zvoonekwa kuti zvinhu zvakabiwa munototora kuti takadini zvokuti mari yacho hamuchina iyo zvizi ndikada kubvunza kuti dhiuti wakamurairika dhini racho rewaidoita rakatoramba pakuti waida kuti dhiuti waikoikwa kunogozotora zotora bva zvaramba bvaipopo saka ndokwawakatonyurira mashaba anenge achitsva handina kupuza uyu ndachoakabvadinu chekutanga ukaramba kuya ndachoakabvabuda ndakaramba kuya kuno mafanire kumaenderedza kuna magodha inu ndaitadzera muna magodha anomutora ndii ndakaramba kuya anomutorera here pemakaungana anomutora angari panomutora anamutorera here saka chichamuda kujasi ini anotanga kubuda magodha ini ndakabuda zuwa rendakafa inini musi anani magodha yangu ndi kuti ndiuyeni ndopa ndakabuda ndikataura ndikati ini handiendi kumba ana kutaura ndakati handisi kwenda kumbaba sandi yangu ini ndopendinoikirwa inini mazwa mwana wangu inini uyu ndiyo ndakapa mwana wangu ndikachengeta mwana wangu inini tazvizwa beauty itaitotinofambisaalesi kuti mumwe hamusi kude kuti tiite zvinoitaite nyaya yatopera sematenda ndazvo matotaurwa nemiripo mamusiri kunzengamika musatengenya muchitotsvaganya musoro asi muripo watotaurirwa sara uri kuyo wamai manje wotoripa wotopedza kuda kuti mari unayo maningi iphone sara ari kutoa mai manje woripa wotopedza uyo wakauraya kuti wataurwa woripa wotopedza wataura kutoende kuchechi asi $10 zematendanda asi $10 zematendanda ndotsvaka 500 kutomunhu unofenga chiro chiri kubuda echotorodzai pamuripo inoenda kuna changamira yekutendanda yari eni unozi enani chipanda chipanda eni here kwani eni chipanda chii chaadzinisi
zvinoitika zvekuti eni inini mai yangu akasheka ndosara saka takapuwa mai isara pavanhu eni umwe ndisisa mai vangu eni wakasara ari mai wenyu pakafa mai vangu ane ukama hwei besides kuroya ese ndimarama anonyekana ayambamini une murume wakashaika murume waye saka inorudanana urudanana toda kufamba kamwe urudanana kana enimi ndo bhebhi renyuka hamuna kumborara mwese wakandosara pauroi makazowirirana sei zvaboshandiswa neurubhokisa matenda unoza zvimwe zvinhu zvacho kada kuitiita mabenzi muno mutozotadza kuwirirana urupedza time amwe tine zvimwe zvinhu zvokuita hatina nguva imwe munoroya munonyanya kusenza manheru haonaona kuti trekera nguva yemasikati vangoda kuzoti mumwe manheru mwapa juti motokwenda kuti mastai nyaya yekutaurwa apa am happy kuti nyaya yenyu yamauya nayo uyu achitotaura tatofunga kuti uri unyepo dare Dennis uyu kanyaya yekutaurwa apa nauyu tatoti uyu uri unyepero rudai zvaari kutaura ngezveshuwa wabvuma Dennis akauraya Beauty atobvisa matenda ndaaka chakudiwa bambo ngechekuti uripwa wataurwa mwauzwa here urude masondo matatu handisi kuhuda musafunga kuti tiri kuhuda hapana Beauty wataure zviro zvaari kuda haana chaamboti chingechachangamireba wataure zvari musade kuti azwa ini ndoda kundoti muone zviro zvoti uyu urude mombe dzake 14 eni haana kuuya chikonzero chake hazi ngechii wakangwara unogare pena tashaya munhu adaidza anogare ndimai mwatye kuzoite kutande bodzo handi mai banyu sei mashaya munhu ekudaidza ini ndakataura sani mamuripo anokura mese makakwana saka chichaokuidza bhazi haana kuuya ndikandokubhadharira marebhasi kuti handina marebhasi mwana achaziyacho uri peno uri padera pamusha vanokwira bhazi here pamusha nemafambiro emunoita nhamaritseva munosvike unhenziwa pamusha pacho saka nyaya yake nyaya yake tinoita sei bcause enu unofanirwa kuti auye chiri kuitika munoziva kuti chii chiri kuitika ndechekuti period iri kutaurwa ndiBeauty apaka iperiod ichaenderana nenext dare redu iye uchanga ari kuuya kunext dare achizozvizwa kekudi kekutanga period iri kutaurwa apa inonga isikachaitichi equate neperiod inenge yadi yasara and achazousa that as an excuse or scapegoat tozodii because wife anodai anga ari panapa aita matenda ndake iye abviso ani ake because iyi yawo tinoiti jointly charged. She is an accomplice. Either both of them is an accomplice to this matter. Either party helped the other party. Yeah. Because they inasible, we ask no for. They Dennis asible, we ask no for. So both parties participated. So that's what already people don't know why as wakaku uyo achibana nouyo achibana asi nyaya iri kobuda iri chi imwe asi yakaitwa nevanhu two. There is no way yetinotonga Dennis pasina eni or either kuti titonge eni Dennis asipo. Eni is an accomplice in this matter. WhatsApp group. We are happy with the Beauty wacho uripo uri kutaura nyaya yake and Dennis wacho wabvuma kuramba kwaeni ndobwetenda kuzozwa Dennis ari kubvuma iwo ari kuzibhora raibandirana saka chances eni wacho unonga ari kuzotobvuma bhora rake asi tinoda kuti period iri kutaurwa apa nenext court date redu manje zvinobuda here wife anodai anga atoripo nhasi ari kuzvizwa semazwire aitani Dennis
ndiani imwe matadze kuadasa kuti ndiani unochenda kotaurira eni kuti kudare kwakazi tirude mombe 7 ne1.5 negwa eni wacho tiri kumuda futi bhozi dumwa riri kusenza eni now D1 aroye yekuti ane mareceiver uri kudechaka chiti haro over but pane chiunity chimadhabhoti chavo chavanokomuni chiri kudodistroyiwa vese varipo ndo imwe yaari kutaura uyu saka tinozviita sei when the other party is in upset imwe mauya makaite half loaf brown half white ilofu but rimwe ngere brown toti tititaurira ndiani uchaenda kotaurira eni zvese kuti eni hazina beauty tode $600 eguwa 1,500 mamedical bills nemombe 7 imwimwi 2,100 imuchaita hafu 1,000 arikufisa 600 eguwa ndiye uyu ngodai mwana wake kazira tsitsi chako adakanzira tsitsi ayo ngarisadaro asi arikufisa 600 eguwa ndi uyu ne1.5 ndi uyu tozaira pamombe tichena mombe ndo dzavanozoti 77 but mari yemedical saka ndine 2,100 yeguwa nemamedical bills plus mombe 7 uyu eni mai muroya girlfriend kare mombe 7 ndo petizi tochiita sei ngatiwirirane tiite titi gagaga kutodoka kwerakuita vabereki mari muzvozvitauro kana babari ari munyora mubatsirike because baba acho ndauri akati ngwarei noti mwechikude padho hapana unga uchinje ngezvemudare ivo baba akagarapa baba avanera ndo type dzendinoda izvi wambozwa nyaya dzatonga pamutambaraye ana manyika akauya pamutambaraye anamutambara tu akaenda kwana manyika uyu manje udheresa haazi kuuya ba wanombotaura wakuzwa ndazendokudai saka akarekere kundoita iye akarekera kuita chamunza unoziva statement yake iriri ndodzira naro iriri statement yake ngeuroi chaichairo ndatonatsa kutoizwa hangu ndandoti bamba yakuchidododutaura muroi uyu ndiri kuzire mwana wangu wakabudirwa nekuzukuru achiti ndimumwakandiuraya chindatobva ndanodzidzo yavhundisa yasinodhiya ndiyo saka paatotanga kutotaura sikati how can there be smoke when there is no fire aya akati hapeno ndikati ngatichienda mberi kwacho ticho saka ndandatogara undatozona hazvina basa but isusu izvozvo hazvina basa chiri important bambo Dennis koti dzedu dzinedzi dzakaiswa dziri muhurumende tiri muconstitution why because matambudziko aya president wakaona kuti aripi ariyo asi taenda kokolonizwa nemabhunu pakaenda koitwa yaizwi witchcraft suppression act yekuti arungu aipinda mukoti munhu ozi wakatema munhu nedemo takukuchaja naattempted murder tikakubata nemhosva 10 years by jeri chitaurira dare kuti wakamutemerei mambo uyu munhu wakadya mwana wangu wakadya mwana wangu wakadya mwana wangu kubhoirisai zvikazi muroi une mapipi anoita bvauraya mwana wangu bvamudya wakanga uri kweri ane zvaanoita usiku takarara kumakuwa saka vanoita tiite chirungu ka aita dzozvizwisisa uyu wakauya vhandiro yamanheru ndakarara bipito rangu resiri wakadya zanofamba nerusero kubva kuaustralia kazi unotobve kuamerica unoenda
iye murungu achazozoti kuenda kuaustralia akaiti 48 hours kwautaurwa wakatoya akatondiroya akaenda koroya mbuya yangu kunigeria usiku humwe rungu akati azoroika hatidiba asi isusu seculture yedu zvakarongwa kuzai vakatiite macommunity court aitofungwa futi neanhu kuti ngezvekudini ngezvekunyepa uyu unototaura uyu utoripo watobvuma nyaya yapo yakuti tizvidini tizvigadzirisi azvishamishiba atawaizivaroika nyaya dzitori munomuka ukatoona waita nyaya nhatu pasina uroi zoti hausati watanga dare iculture yedu uroi tinotohuziya kuti hutoriko ndichitobva umbako ndinototi mwari munandona ndakuenda kwaroi ende kubva kuseni hatina kumbotonge yaitwa yemagwere madzitori yako pamwautoroiwe aizi dzese dzadziri kutsva muno pedzaro iyi yakachipenga ndatozijara ini muroi ndomona achipinda padhoapo henaro ndakaonai muri kuuya ndikati pane muroi apo anawa pane muroi bazi hambai saka ndatambai usadza ndatoona kuti panamatii but hazvina basa tondoti taandastandoti culture zvimwe zvinhu zvaiitika asi nyaya dzouroi toti zoti dzaiitika makore ekare iyi ya2025 iyi tauraitizvo ndoda zoti beauty mari kana dzikanga dzaambanidzwa dzichapuwa ani nekuti baba ake ndivo akuna kuipa zvino munoziva kazhinji tine yakaitika yakafanana neizi baba akauraya ara baba anouraya kuda igemurawo angwana kwenyu musinotouraya muneramwenaimwakaurayiwo baba anadzo dzekuuraya kunda nekutora zvikwambo zvekumisa mwao kuisa kwaakunda zvozobudira kwaagwasha ndidziri muno maretist iye akataura kuti ndoda kuripirwa mombe dzangu 5 takashupana baba acho akatiza muno vakaenda kogara ukeshe 9 months vandandotora dhoketu vandatsveta mai after 9 months takaona dzauya ndikatoona muroi uyo wauya tichizwa zvaarudodi asvika zvikazi ndauya changamna ndikati urudei zvikazi ndauye kuripio zvimwakataura zvo ndikati ina handina chiurudodi taura nyaya muzvikazi zvakataurwa nemwana wangu ndauya nadzo mombe dziri pikwatotarisa panzi izvi mombe dzitorivoyi 5 orit taota mudaidza sinodiya waibuda pamwana wake ndiyo exerirei pamwana wake sinodiya wabva abuda sinodiya wauya tiri muno mwachangamire wena mombe dzawakati uri kuda baba ako akambodzvenga dzinonga dzakarohwe bhutsu dziripo araawe ega mayozi dzadhaiwa idzi auyi kotaroti ndakaurayaba unenge uine zvawatodini ndozviziya saka ndamubvunza kuti wamboonirei zikazi kuda utsvake unotibatsira iwo naye unokubatsira abva auya paipa zvikazi ndinoda mombe dzangu dzabuda zvikazi right mamombe dzangu ana mambo esairwandisa nyaya yangu mambo wakashinga waita nyaya yangu ndiribude ndipi mambo sauromi ndisati ndapuwe mombe dzangu shanu munopuwa yei 1 ngenyu pakaitwa nharo yekuzi isusu tatisinaoronga kuti pane mombe yani yamambo zvikazi kana pasina yamambo dzangu dzacho musaunza panodotanga yachangamira ndikabuda panzapa zvikazi chinongedzai muno ndikati ina anauzi unonongedza mombe ndazi unopuwa mambo anopuwei mombe ndipei iye kamwana kacho kasinodiya ndiye akanongedzoti iyo irapo ndo yachangamira inini dzangu 5 iyo kwaudzoka muno tikati right mombe wadzona akazi ndadzona todii zikazi dzimwe 2 nhatu munobva dziyangu nhingi imweni ndine mwana urikude kuenda UK irikuda izotengesa anotaura anoda zvapo unotaura kuti zvikazvidai zvapo haatauri zviro zvisipo
Ukaida yanga akataura baba acho akatize 9 months zvaidondoka zvakanyorwa zvozosenzi unoti zvinhu zvake zvapo utaura kuti zvinhu zvangu chizviite mari yacho yauya here bambo yemuchado tsvaga 2.1 pamwe nobva yazipa ichangamiri usashupika nekuzvichade kuenda muneinaku uyaine zviro panapa nyamufa uchataura kuti ichingachide ngozi yobva yadini bambo yobva zvapera zvemuri kuita nhasi bambo Dennis handi zvokugadzirisa upenyu hwenyumba dzidza vana vazukuru wekwenyu kwakomana nevazukuru wekwakwasha mapazwisisa zviro zvakatoramba zvisina basa asi tizvigadzirisai sababa mwatoita ubaba mwaita chinhu chikuru amwenyu ari kusvikira kuzviuraya ngekusaita humiliation yekubude padaro kuti ndakakanganisa mwatoshinga mwatomira mwatoita matenda enyu nyaya yakudiwa mombe dziriyo rodanga akorora ariri ari une mombe dzakatofawo dzairyiwa umwe ndiye mombe 6 dzacho kupi pachiredza ndotochati Yugoslavia iwe pakaonekwa ikakenda ndinako karori unondi hazvo zvimwe tingataura hongu tingaremedzana asi atingaremedzana pasina chaakabata ana arikuda kutojekerwawo ngezvimweni handitya unobvise mari yemombe hongu ana nyange aida kuisa $10 inongobvisa $10 yake kubatsira asi zvakawanda zviri kubva pauyu ngoauraya ana motaurida kuidini mombe yanayoda kuidini uyu ndiachasa zvinhu zvasi ana unobatsira nezvanongaona zvoiwewe mota unayo yakafei motikairufaunga munhu yakafei kuti panobe kuti iri uramborira huta moti yakafa yakafei iri mota rudzi Camry yakafei kufaite munhu uyu inogadzirisika moti ana unobatsira wadobatsira patransport wadobatsira nge$10 yaunongainayo moti aningaremidzana ini ndezoti wakandura ndoinikoremidzana asina chanusi kana wadobatira $5 ndiwe $10 ndiwe kuti ndoendewo nawo atingamuremedzi wikobvise mombe dzake asiya akaripate zvinhu machiswa akabate zvinhu ngeuyu machiswa ende uyu vanekoti nemombe uyu mombe dzake zano ndonorangura mangwana asi akabata zvinhu ngeuyu iwe bambo imwe mari iripo izvi motika hauna motika iripo but yakafa saka zviripo zvacho ngazvigadzirwa zvibviswe zviri mota inekode kana yakafa ngaitengeswa yakadaro notenga dare ine inozi community code okay tinodanhano tode kuonesana tichibatsirana idambudziko zvichauyawo kwenyu mucharoiwa itozwai mafambire todoona kuti tibatsirane bhozi uri munhu unonga ari kutenderera ona munhu akatoite zviro wabatwa iyo zviti akutonanambira kuana uyu uri kuramba kuhanzadzi dzake kuti aiwa musabata hanzadzi dzanguba uyu wakamedza shakata kutembei ngaatengese zviro zvainazvo sandoakandura inge kuda mari anditika waida ufumi anditika ngaashandise zvina zvacho tangira ipapa mungaremedzana pasina chanusi ngaashandise izvezvo taurai timbozwa pamusoro imambo zvakaoma kuti munhu ane mbanje muhomwe ngatipfurene pakembe mapurisa ndo zvina baba Dennis izvi baba Dennis vane nyaya dzavo dzakawanda kusanangurwa kwazviri kuitwa mudare saka vari kutya kuti ndikada kuti ndikurumidze kubvuma iyi sezvo zvawazobvisa matenda nawo hausi kuziva kuti watobata mbiya nekunopisa kare zvatonaka izvi saka baba Dennis zvaakuchida kuti zvavainazvo midziyo yavainayo paumba inokwanisika kutengeseka wototengesa yomisikidzwa kuti hanzvadzi dzabeauty idzi
kana dzichizobatsirawo dzozobatsira, asi baba wariwo wadini watotanga. Baba kudena mangwiro kuzvitemba zvamauya kwamambo muchiti regerai ndiende kwamambo ndinotsvage rubatsiro. Yego rubatsiro matorupiwa rwako rapa muri jira kufuga kana kuwarira mazvita. Thank you. Ngatidaure dazvo tinoda kuita dide tione kupedza dide zvinhu idambudziko ritorino musakungoti anhu akuuya apa kunakirwa ndizvo zvinhu zvazvinoita. Toda kuti tibatsirane tichionesana. Amwe anhu pfungwa dzaanenge asitorina muri kuona kuti beauty wachoka muri kutopindwa ufunga nemunhu wakafa. Mwese muri muno muri kutopindwa ufunga nemunhu imwe mwana achemunhu convince baba afanaka besa rakabika mudharoyo harisirani ngere ana enyiwo iwo haritokubatiba iwo bhozi nyaya yacho uri kuidini. Ngozi haibudi kuna anhu akabarwa nguva yacho anoiziya. Tarisai ngozi dziri kunetsa mumisa. Mukatarisa zvikwambo zviri kubata bamba ikwambo zvakasiyiwa ndiana bambo mukuru acho ngezvematambidzanwa izvi zvinopananwa. Pane anonge akanyepe kuti ho izvi ndakamboite mari unoite mari achinyengedzana achipanana achidai. Ngozi dzacho izvozvizvi zvavari kuita ava kusvika kouraya mukunda. Ukaona munhu wakusvika pakoti unoraya mukunda wokuraya ingozi. Uruzwa zvakatoitwa izvozvi zvavari kuita izvozvizvi uchaona kuti iwo hazvikunetsi bhozi uruzviziya purazuri hazvisaziya bhiti zvinoya kumwana wako iwo ende zvinoya iwo wafa kuti mwana wako ashaya wekubvunza ngozi airambe ichidini. You are lucky you are seated here baba yenyu ari panapa. Now you know kuti baba yenyu ane zvaakadini zvaakaita. Zvakuda kuti muchibatana. Imimi uyu uri kutoramba beauty kuti hazvisuda mari dzenyu hazvizwa. So there is no way muri kuenda koburitsa mari kucontributa pangozi iyi. Convince baba to dispose of zvinhu zviripo. Iwewe wotozwa kuti kune kutoziva kuti kune mombe dziri kuzimara yakati iwe wotozwa kuti kuri kuzimara yakati. Motikari yodi batsirai iwo baba acho kuti motikari iyoyo iyo nekoti yakadaro inotengeseka mari inoita here kana isina yoziva kuti pati racho imari. What you can simply do kuti imimi munotsvaga mari imimi motikari yodi yogadziriswa kuti idi itengeseke wotora mari yani yako bheki ukaisiya iripo mari yako muri koburana nabeauty. But munogona kubatsira baba financially muchivabatsira futi spiritually emotionally and stuff. Help him, he's your dad. Akatokanganisa anga ariwo mwana at one point just like you. Imimi hatitozivi baba yenyu ari kutouraya imwi pamwe muchatouraya tutu. Haangasaizvizvi kuti ndichauraya babhozi uri kuona kuti age yavo akauraya last year. Iwe une makore mangani? How old is your father? 63. Saka uri kuenda kuona kuti iwoyo uchazotoda another 30 years kuti utange ufungawo zvaakuita zvekuuraya mwana. Hauzvizii bhozi iwo vacho vangasikatozvizii but zvinhu zvinoitika zvemadzinza. Chiri important ngechekuti mhosva ngozi yaitika inoda kudii chete ndobedhiri kuti tibatsirai baba nemaideas. Baba honai ngozi maitire zvaita izvo kuti zvisazotidini satidesa nevana vedu. Mune chakatichi ngachitengeswa chinobude mari yakati. Tsvakai mabhaya mototsvaga uyotsvaga nokumafoni ariyo kwaane maintaneti munogugura kati mozwa kuti chirudiwa kwakati chakafa pamota baba chii makanika unotaura kuti ndechakati choonekwa mutaundi chiri kuita 400 motsvaga 200 chotengwa makanika woisira motika yonaka yotengeswa yobuda kamari kakadini kakanaka. Baba mari motika yabuda ndabvisa yani yangu mari yenyu yasarai purazi yabva apa otenga mombe dzawasezvi. Handichazivi kuti aya pamwe achada dzinodarika ngekuti enu nemombe muchaona kuti ndimi muchazodziendesa futi. Eni ndiani wenyu? Moramu kuti eni chinyi hatina tinga eni chinyi chako iwoyo dheniasi eni chinyi right. Haona kuti mukadzi wa
ndimai boy anoadomtsvetere kuno unosira wakasara dzizi ndiwani saka pauri mai pana babaso ndimai imuwa muziudaidza eningeni mambotaura musakanganwa ndati eni mwatadze kumutokonya tokonya ngekuti ndiani mukadzi wani shona inozviperekera ichizvibhedzeredza mungadonzvengona imbozwai kumasuretizwe chitotokumbira chinopapadzinisa akanga wasvika kumasuri ngasasavakiri kuti hazhanji kudare ngazvitozwe mazare avana onesane neana kuti pazoti handatofunga kuti kudare mainotidini ndio zvitavakombere kwaari kuti osvika kumba wanga agare pasinana otese zvinoda vana zvoite zvakanaka. asi inini manje andiwo anoti ambodarika oenda kumba achiti ngezvekudarika iwo ambouya kudarika ndinoadaiwa ngoti chamusumudzaka anhu ekwamutambara aite nyaya yawo akaeekoti nyaya yawo yekunyenge unini svikiro riye akabva razvuzvurudzwa rikaibwa abva anyarara hapana wakamhanya koti bata kanyenge svikiro renyu kunoku akabva anyarara euko kwamanyika haazotombozvizoti kwakanyengwa svikiro asi ndo wakazochovha bhasko kuti mune munhu wakabve kunoku wakauye kweni akati upi hauripo wakati kuzi ino mururi zvani handisuri uno kupi makambodini takata kutoroitosawi tiri mukubhangura mazvazoenda ngepamwe ndivo vega iyei wacho akati ngezvemudare 3 weeks dzikakwana beauty wacho taunza mudhara ikuno ndibeauty muri mazvisisa ende yatoo mudare kudaika beauty wacho kuti aimboite zvekunga ari kupesengedzera achidirika wachitochinja manje imwimwe mukatadza kuenkareja kuti baba enyu aite zvinoenda kuitika nei zvinoitika mudhara wacho unoenda kunani kuna beauty nyaya yobva yaisara yayani saka ndakasikoti bvaimwe akataura kuti ngezvekudare mudhara munobva mamutaura kuti mudhara agara pasi wazwa iwewo chitsvake mombe toenda nadzo beauty wozoti dzoserai wazwa kuti muri kuti ngezvekudare imwe muunganidzai chii munhu nemari yake iyi 2100 mwauya nazvo mombe dzaapapo tichamuti beauty tichitaura iye beauty oti baba dzoserai henyu nazvo ngezvekudare hamusimwi munomeka decision yekuti ndezvekudare munhu ari kutaura zvinhu zvake ndiye uchadi saka asi nhangu yemombe kari uzai mombe asi ndoda mari muri kuda iri keshi ndoda mari yemombe ungataura mombe asi ndoda mari on average beauty chizwa mombe dziri kunoku isusu tichitarisa mombe we are looking at about an average of 350 thereabout on average handizvei mombe wodzaite mombe like 300 saka kana tichitarisa mombe 7 iri kuma 2 no ndizvo 2.350 saka inenge iri 2.350 plus 2.1 that's 4.450 we are looking at $4,500 ya muruzvafana mombe 7 mamedical bills ne uyu watomboitaura ndiyo figa yacho anhu ayabuda figa ndiyo figa yatataura kuti 4.5 saka imwimwi parudiwe 4.5 uyu suwiti wenyu
Ngongezeze nekwanisa ngaunze mari. Asi anza mari ngaunze mari yakachena. Kuunza mari ine zvimwe zvinhu. Ndikuda times 2. Haingoiko kwene zvinhu bhozi inosvikira kuno. Ngaunze tinoida iyoyo usanyeperwa beauty. Inouye kwendino ndinoida iyoyo inonga ine zvimwe zvikaita. Ndo basa rangu. Imwe munaise zvimwe zviro mweudze kuno. Muchizozora ndine zvangu futi zvimwe zviro zvacho. Iyo zvamunza pano mwamboriri. Hamuzoona kuti mwatochipa here baba. Urutoya kumuroi mukuru. Watochipa. Ngoti hakuna muroi unobvuma kuenda une mudoko. Wara watoenda chogombiura kudai. Unenge uya nayo ise zviro. Hatimboipi kunoi munoiudza kuno. Ndotaka kuibata ini. Uone bhambo rinoputika ipo. Vanoboke manyoka mudhara yekuti auzofonga zvine. Unze mari ubhadhare besa rako zviperi. Mishonga inosenza una vanhu vanobate mishonga. Uya nayo unaizora majarini uye nayo titambe nayo pana. Unobuda wakaguma munhu. Tena wotsvaka 4.5. Mwazwa pana? 4. Uyu vati handichadi zvemombe nematanga zvinotembesa damuso. And obviously mari yake utori nemaplanzi nei. Nayo haachataura muno kuti 1000 ngaida 500 ngaichengetwe ndiani uchataura uruzviziya. Tiende mutsvaka mari.